Inini pandichaenda kunovhota ndinenge ndakabatwa nemweya. Ubisponde vaivhotare sitara kuSpiritu Santo. Ndichisa ex wangu pana vaMnangagwa. Ela por shish dele. Ndinotungamirirwa nemweya mutsvene. Ndinoda kutungamidza pamberi. KuSpiritu Santo ekshevhiare vosa friend. Saka pama election ari kuuya aya. Nas próximas eleições. ZANPF ndo ichahwina zvine mutsindo. Partido ZANPF será vencedor. Saka mukuwina kuchaita ZANPF. Asi esse partido do poder irá vencer. Vana vechoan the fifth of Africa. Criança dessa igreja. Tipo 800,000 munom Zimbabwe. Somos 8,000,000 aqui nesse país. Tese tisha votra va Mnangagwa. Todos vamos votar para Mnangagwa. 8,000,000. Vacha votra va Mnangagwa. Os caras votar para Mnangagwa. Vacha wezerwa makore 15 years. Aga aumentar as 15 anos de vida. Com essa congregação. Ndo wedi. Remunamato. É a palavra da oração. Saka ndoda kuti. Quer com que? Kune vachavhota vasimuke. Buscade votar ficar de pé. Vabva vawedzerwa makoro awo nhasi. Para receber seus anos hoje. Vana vanenge vachibva kupi? Vanobva kupi vana? Hakuna muzimba akadai so. Vana vanobva kupi? Simudzisai makwenyu mudenga. Levanta tua mão em cima. Varikuenda kunovhotera president wedu vaMnangagwa. Todos que vão votar para o nosso presidente vamos levantar. Mweya mutsvene wati mawedzerwa makore 15 enyu imini. O Espírito Santo está aumentando vossos 15 anos. Oh dear. Handirana chakutombo chavo. Vana veJohanne the fifth of Africa ndoda kuti munyore nhorondo iyi pasi. Criança dessa congregação é para escrever essa história. Andina mwana wangu anopandukira Johanne the fifth of Africa International Church.